Mambo wede atinaita kuchitwa chake chekunenga Otomira senyi mukutongwa Mambo apina Mambo apina Jesu anechirema Akangepa Hazori swabidza Nebiri yake ticha Buona Mambo apina Mambo apina Kuzoti Zichawoneswa Apotapina pakutongwa Zemu moyo tinoziwana Mambo apina Mambo apina Jesu mnono
Jesu mnono riwangu muri riorangu andina imwe amaino pinda imwi muri rufaro Jesu mnono riwangu muri riorangu andina imwe amaino pinda imwi Jesu mnono riwangu muri riorangu andina imwe amaino pinda imwi. Makadi wanaomwari mfaro wangu kusangana zvakare nemi panguva yatinodzidza zveBhaibheri. Munamato wangu kuti Mwari deno angataura nemi panguva ino. Nyaya dzatoda kutaura pazuva ranhasi nyaya yeupenyu chaiko. Regai timbotaura nyaya dzoita sekunge iduku mukati meupenyu, asi tibatsirane Mwari vachitaura vari vega. Saka toda kutarisa Muparidzi chapter 9. Ndo patiri pazuva ranhasi. Muparidzi chapter 9 tikaiverenga vhesi ndera 5 toenda pana 7 toenda pana 8, 9 na 10. Hai, ipapo tikabudisa zvidzidzo izvozvo Mwari vanenge vatiitira zvakanaka. Saka Muparidzi ibhuku rinonyorwa naSolomon. Solomon ari kuzama kubatanidza pfungwa dzose dzaakawana, maexperiences aakawana mukati meupenyu hwake. Muchiziva kuti Solomon anga ari munhu anga aine njere, intelligent. Saka unonyora pfungwa dzakasiyana siyana. Saka pane andafarira pfungwa yaanosamaraiza pana chapter 9. Verse anobva atanga pavhesi ndera 5. Inobva yataura kuti iko verse 5 inobva yati nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Ndo patira kuti bate that first part. Iyoyo pana chapter 9:5. Nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Namama manzwi Solomon ari kutaura chinhu ichi. Ari kutofunga kuti iko uri somunhu wakadaro unofana kutoziva kuti nerimwe ramazuva ndinofa. Saka ari kusima pfungwa iyi yekuti wakadaro soka ngazvive information mukati meupenyu hwako kuti nerimwe ramazuva unofa. Saka ndoziva isusu pachivanhu chedu mukurarama kwatiri samaAfricans takadai, hazvigoni zvoita sekunge chinhu chakaipa kugara uine information yekuti nerimwe ramazuva uchafa. But this is a reality, vana vaMwari. Regai ndikubudirei pachena. naMwari unotaura pachena. Unobva atotiko ndakakutarira muganhu wausingagoni kudarika. Kuna 1 Samuel chapter 2 6 kusvika kuna 9 pamunamato hana paya. Unobva atotaura pachena kuti ndini Jehovha ndinouraya. Saka kutaura kutiko upenyu hwedu hwakadai so uri mukati memaoko aMwari. Saka uri mukati memaoko aMwari,
information iyi maKristu garai muinayo, zivai kuti muchafa. Saka Solomon anonyorere nyaya, ari kunyora achibudisa pfungwa idzi dzekuti kana ukararama uchiziva kuti iko nerimwe ramazuva uchafa, zvichachinja mindset yako yamararamiro auchaita. Worse off, chinhu chinondityisa ndechokudai ndechekuti iko Mwari haatipi expiry date, ogara atonyora kuti kumalo uchiona zvakadai so gadzirire musi wakati unoenda. Vashoma vakanyorerwa vakadaro. Umwe andofunga unokurumidza kuuya mukati memusoro wangu ndiHezekiya. Hezekiya ndiye akatoshanyirwa naJehovha akataura kuti put your house in order nekuti unoenda uri kufa. Saka vazhinji vedu tichashayiwa mukana wakadaro. Ratorarama izuva bedzi ratinenge tapiwa naJehovha, zuva iroro rawinaro. Saka kuti ugare zvinhu zvako zvakarongeka, muparidzi kubudikidza naSolomon anobva ataura kuti iko gara uine information iyi, ziva kuti uchafa. Saka ndikaziva kuti ndichafa, zvichandibatsirei? Number 1, kana ukatarisa upenyu hwako, number 1, zvokufanira kukudzidzisa kuti iko une kanguva kaduku kekurarama panyika ino. Job unobva abudisa pachena kuti munhu akaberekwa nomukadzi una mazuva mashoma shoma, asi waya mazuva mashoma aya azere nokutambura. Saka bata pfungwa yemuKristu. Number 1, ukaziva kuti uchafa, uchakanda ziso rako pamusoro pemhuri yauinayo. Tarisisa iko zvino izvi. Nai mai, nai baba, mafungidzira imimi kuti mukafa pazuva ranhasi, vana venyu ava vane vanhu vachagona here kuvachengeta? Number 1. Number 2, mafungidzira kuti imimi kana mukafa zvakanaka, nehunhu nevana venyu huya vangachengeteka here kumaraini? Muone kuti ipapapa hapana kumira zvakanaka. Saka zvauri kuona pamberi apo ndo zvauri kufanira kudzina muparidzi gadzirisa panguva ino. Mukati D, imimi baba, ndimi muna makiyi ezvinhu zvose, ndimi mune kadhi pini namba, vanhu vokumba havarizivi, zvese ndimi mobata, mari yose ndimi munayo, kwamunoshanda ndimoshanda moga, vamwe vanhu vese vagere tatata. Musi wamoti D baba, imimi munofungidzira kuti iko mhuri yenyu ichatangira papi? Ndaona chirwere china vanhu vakawanda mukati mekurarama kwatiri kuita uko. They never think, vanorarama sekuti iko anofungidzira kuti nerimwe apa vanorarama nekusingaperi. Unorarama nekusingaperi ndiMwari badzi, asi isusu tichaenda. Vamwe vanhu vanobva vati kumalo zvavakutaura hwakuita sekunge uroika. Hai, this is a reality. Nerimwe ramazuva kwanzi nomuparidzi chapter 5 first part, garai muchiziva kuti muchafa. Saka izvozvo zvofanira kutipa preparation yekuti kana tikatarira mhuri dzedu sokuti vana ava idi zvamazviro kwazvo, kana ndikafa izvozvizvi vachasara vainei? Ndikafa iko zvinezvi vanotangira pai? Vana vangu vakadai so, uyu haagoni kubika sadza apa ndiye mukuru, kuri kuti ndati D, saka vana vangu vachatangira papi? Saka Solomon ari kutipa kudena mukati mepfungwa kuti iko pfungwa iyoyo ikagara iri matiri mukurarama mazuva yose, kuti iko zuva randararama badzi nderanhasi, ko ndikamuka ndakati D, chii chichaitika? Mubvunzo wandoda kukusiyirawo ucherechedze zvakanaka. Ende regai ndigara ndakaudza vamwe, pane vane slogan yekuti chero zvikadi ndinongovigwa, chero ndikangoti D ndongovigwa. Gara wakarongawo dzimwe nyaya idzi, uvataurire vanhu ava kuti iko ini ndiri munhu wechechi. Kana vanhu vechechi vakauya, kana kuri kuti ndazofa, vanhu vechechi zvekana vakauya varegei vaita maservice. Ona pazonetsanwa parufu pakubata, uya vakati aiwa uyu ndowedu wafanira kuvigwa kumusha, unofanira kuvigwa aine uniform, unofanira kuvigwa mutaundi. Vamwe kati poitwa zvakasiyana. Gara wazvitaura, gara wazvitaura. Why? Because ziva kuti kuchavhiwa. Point imwe inobuda pana verse ndera 7 manje, idzwa yapo. Saka muparidzi aziva kuti iko nguva ishoma yatiri kurarama panyika pano. Unobva enda pana verse ndera 7, ndobva ati iko enda zvako udye zvokudya zvako nomufaro, unwe waini yako nomwoyo wakafara, nokuti Mwari watoropafadza namabasa ako, waropafadza mabasa ako. Saka pakubuda imwe aspect manje yatofarira Solomon apa. Unatara kuti iko neupenyu huu watisingazivi kutoenda rini, tamazuva mashoma. Torai zviri serious nyaya yechikafu.
torai zviri serious zvamunogadza patable. Ukatarisa zvakanaka mukati mokurarama, kana uchida kuona kuti chikafu chine simba sei, tarisai nyaya. Ukasvika pamuchato chako, kana ukasadya ndipo unotanga kuona kuti gauni remuchatiswa rakashata. Asi kana wadya ukaguta, ndipo unotanga kuona kuti gauni rake rinenge hai manakiraro. Asi kana ukasadya unotoona kuti vanhu vanenge vaine negative comments badzi kutaura kuti chikafu chine zvachinoita mukurarama kwavanhu. Ndiri kuti kudini so muparidzi panguva ino. Ndiri kuti iko muparidzi ari kuti isa investment wo yakati mukati mechikafu. Vanhu kumba kwako vakuvara nejovo. Kungodai so mavheji waya anyama to inotanga kuboiliswa, mvura yacho isati yanyanyisa kupera, madomasi akutochekererwa paya, moto wamadomasi usati wanyanya kuevaporata, mavheji akutonzi bvoi momomo. And vanoika 7 days a week, hapana zororo. Pari kunziko kani munhu waMwari, imboitai a good intention, well planned meals that you're going to put on the table. Funga zvakanaka pamusoro pechikafu maniwe. Wani chivanhu chotaura kuti iko ukama igasva wozadzikiswa nokudya. Namamwanzi kana vachitsanangura vari kungotaura kuti iko hapana ukama because gasva means void. Vari kungoti iko hapana ukama kana tisati tadya. And unoziva kuti ukaprofita pamba pako chikafu so pantry ikagara yakazara yamai, ikagara yakarungika sokuti vanoita kuverenga mhando netype dzeraisi yakadai yakareba, imwe inokurumidza kufuta, imwe inotengwa yakatoboiliswa kudhara, imwe vanonzwa mufaro mafuta vaine variety masalad zvose zvirimo. So unotoona kuti mudhu yapamba inotofamba zvakanaka than mazuva achikafu pachinenge chisipo. Saka muparidzi wakazviongorora kuti mukugara kwaakaita navanhu vose namadzimai ake yokuwanda, izvi wakazvidrowa lesson akati chikafu chakakosha. Ita kuti pamba pako vanhu vadyewo zvinonaka mani. Odzika vanhu vachiganza tomirira tozomirira iyo Christmas. Christmas ndopanorwa good gurash. Rega ndikutaurire, wakumudza kuti muchasvika musi weChristmas ndiani. Garai madya pamba, garai madya. Tsvakai recipe wanamai, zwa nyaya, tsvaga recipe, wotsvaka kuti iko iyi inosanganiswa kuti zvezvoita kuti zvinhuhwire so wopfanyira mukati momomo. Garawo recipe man. Kwedu kwatobva uko sangano rokwedu kune rimwe bhuku rakanakisa zorotonzi progressive cooking. Momborigarira pasi so mudzimaiwo worigarira pasi so kana baba vine nguva wo futi mogara mese motsvaka kuti nhasi ndeipi recipe yatiri kuda kufamba nayo. Izvo zvega zvogadzirisa mudhu yapamba. Zvino makaramba muri pajovo iroro ndiro same recipe. Vana unotozoona kana washanya kuti mangwarire avari kuita vachiona zvimwe zvikafu zvaiswa pamatafura avanhu so unotoona kuti kwabviwa uku pachikafu pane dambudziko. Gadzirisa nyaya idzi mani. Muparidzi unobva ati idya zvokudya zvako. Munhu ngadye. Torawo vana nemhuri. Imwe nguva pamwe unoona kuti ruoko rwamai pamwe pakukanga apa nokusandura ruri kuita sekunge harusati rasvika panguva yacho yakanaka. Torawo vana nemhuri yose momboendawo kana pane dzimwe nzvimbo so dzakafaranuka pasiri pamba penyu pokudyira modya nevana. Zvine zvazvinotoita. Vana vanokurangarira kuti mudhara wedu uya waitibata zvakanaka mama. Saka muparidzi ari kuti mazuva mashoma unawo usati wafa, make sure chikafu chafamba zvakanaka. Rega tiete pavhesi ndeya 8. Muparidzi futi zvaarombotaurawo pavhesi ya 8 unobva ati iko nguva dzako dzigare dzakachena nomusoro wako urege kushayiwa mafuta. Right, tabuya pahembe manje. Saka muparidzi ari kuti iko munguva shoma yavasarawo nayo iyoyi yokurarama yatinayo iyoyi, imbotsvakawo nguva so yaunopo kutopopfekawo zvinhu so zvekuti iko vanhu vanoona kuti iri gentleman iri. Aikona kurapoka wakatsvedzera mumadhumbu ivamutowawinama aiwa handisi kuti kushayiwa but tsvakawo kaspecial kaunoti aka ndiko kekuti ukamira pamberi pavanhu ya chero usati wataura vanhu vanoti gentleman iri. Muparidzi ari kubva ati tsvakawo hembe pfeka zvakanaka uchenawo so
because hembe mazuva zvadzinoita dzinopakamuka impression so ukasvika pana vanhu so wakati chene vanhu vanotanga kukupa respect so vanhu vanokukategoriza nehembe dzehembe dzawakapfeka badzi vanhu vanokukategoriza ukauya wakarembedzawo matrausi ako ukada kudini vanhu havakutori serious terai mivafana vekurembedza matrausi vanhu havakutori serious so vanongeda hachi mufana icho mageto youth haya hai asi kana wakapfekawo zvinhu zviri right so vanhu vanotombokupawo karespect muparidzi ari kuti tsvaka hembe chenavo chena gandipotaura navamwe varume vari panavo ihwani zvesuti yawinayo handisi kuti zvakaipa hai but pari kumbonzi tsvakawe waakutozikamwa kuti ndiye mudhara uya wekuti akamira pamberi pavanhu suti yake somakadzi aya anenge akudonhera pasi yesaya kanzwa kanotanga kakarike black kachiri kanyowani ikazvinozvo wakadzokororazve kakuita sekublack uya makuita sekunge muri kubuda kamwe kapepl nechekure so hai man tsvaka hembevo umbochena unovhundutsirwa nehwani iyo umbovhundutsiravo ende ari bvatara kuti idzodzo nguvo ngadzichene madhumbu ivawinawewo ngaachenevo ndo imwe aspect iri kutaurwa nomuparidzi waziva kuti pane umwe munhu ziva kuti iko magara naye so wotonzwa kuti hwemau uri pahembe dzakewo hausi wanhasi hwemau hwashisha ndo wamarimwe zuro but wangu oramba achingopfanyira semuhembe hade ndiyoyo ari kuramba achingoipfanyira sekuti hana banzi namuparidzi zvakahembe mupfeke zvakanaka obvatara kuti musoro wako ngausashayiwa mafuta abata yavo vari kuita kwanyadzi womusoro ndoziva kuti dzadzinyanya kuafekta varume dzoafekta vanamai maziva savanamai pane pamwe pacho pekuti iko wigi iyoyo yayanzwira wigi yabvuma ukaivona so inoita sekunge chimwe chitsakiso cheshiri chimwe chidendere so yagara yanzwa mukaona wigi yabvuma mai torai muise pasaidi yabvuma yasvika paexpiry date unoona kana wakuikama sokuikatanura kuikatana kakamu haichafambi mukati mewigiyo panzi pana panomuparidzi mumusoro umu ngapene chinhu chakuti chinokupawo value apa naro sinzi vanhu vakutaurirai kuti wigi yenyu haichaita hai ndoinotomechana nedresi rangu yaimecha mazuva yakauya ikazvino haichaiti ekazvo rukwaiwo zvemakaroti aya murukwawo muchifambisa musoro vana sensi vaya vachipinda mukati memusoro vana dhanyeri vachitenderera musoro zvichionekwa apa kuti hauchaoni manje munhu uyu wazvigadzira zvakanaka zviri kuita mazuva musatambisa mazuva atiinawo aya munhu ngaavonekwe kuti wakachenawo musoro ngaugadzirwe zvakanaka mani ndoona vamwe bvudzi rinenge razokatana rikadai kuti uti akarigeza kana kuti hana hazvichavonekwi ndakaiona vafana mazuvano vanorova sestaira so vosiya rakakatana rikadaro hai kana imboita sekungevo zvionekwe kuti apa pane gentleman mani ava paridzi ari kuti tsvakavo hembe dzovonekwa kuti iyi memba iyi yakachena hausi kuivonawo here manje izwa zotaura muparidzi futi hande pamberi vhesi ndeya9 apa pane basa pavhesi ndeya9 pane basa risingapoiti gara nomukadzi wako waunoda mazuva ako ose asina maturo akakupa pasi pezuva mazuva ako ose asina maturo nekuti ndiwo mugove wako paupenyu uye pakubata kwako kwaunobata pasi pezuva saka muparidzi apa ari kuti iko tererai imi varume idai vakadzi venyu reason yauri kumudira mukadzi ari kuti iko marizosi ose aunoshandira iwo murume ndokufadza mukadzi wako iyeyoyo ukazoverenga 1 Peter chapter 3 vhesi ndeya 7 inobva yati imi varume garai navakadzi venyu nokuziva saka apa pari kunzipo pakuda mukadzi panoda kuti iko ugare uine information rega ndipokubatsira imwe information yacho waziva kuti wafanira kuda mukadzi zvekuti iko unogara akavhaira achingoti daddy what my husband habi what bay what gara awane confidence dzokudada newe ndochiri kunzi namuparidzi ndakazviongorora kuti iko ichocho mumazuva mashoma ida mukadzi wako gai ndibe kutaura imwe nyaya so inotagwa nomwe muparidzi wokwedu so kwanzi iko
vakamira pakazara vanhu. Amira kudaro apa arida kuti asvike mukati meguta Harare. Saka paanomira paya pabuyawo chimwe chimota chakapera-pera chabva chauya chakamira ipapo chikadanidzira Harare, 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 vanoda Harare. Vanhu ndokubva varamba vakachitarisa chimota chiya. Ndokubva kwazouya dzino rinori rakanaka zimota bvaravira dziya dzinobereka mavhiri kumusana riya. Ndokubva rauya bva rati zhii pamberi so. Madziva dzandiri kutaura dzoita sekunge dzinotaura dziya. Munhu anga aripo ndokubva adzikisa windo rake. Ndokubva ati Harare, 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 Harare. Vanhu vose ndokubva vamanya kune iro riya rinobereka vhiri kumusana riya. Vanhu vose ndokubva vamanyira. Vaona kunaka vafana vaya vomumugwagwa ndokubva vaenda ndokubva vabata madhoo. Kati vharai madhoo. Hapana munhu ari kupinda mukati mezimota rakanaka iri. Nhasi manje maakusiya zikorokoro iyi. Zikorokoro yangu makanga mwakuti ndimwi makaipedza simba, ndimwi zikorokoro makaitsakadza iyi nhasi. Nhasi maakuisiya manje maakumanyira idzo ndava itsva. Hakuna unopinda mutsva, mose tangai mapinda mazara muzikorokoro. Ndimi makaita kuti zikorokoro. Ndakaitenga mota ndikabuya nayo ndikatenga kupirota panapa ichiri itsva. Nhasi maakuisiya hapana ari kupindawo. Hanzi tose takadaro takanyarara tikadero tikapinda mukati mekamota kaya. Pfungwa ndoda kuti kudini apa? Ndiri kuda pfungwa iyi kuvarume, terera iwo. Kunyange yakuita sekunge yatsakara motikari yako panguva ino. Maziso akuita sekunge akumanyira iyo ichiri nyowani nevhiri kumusana. Gara pane iyoyo yakatsakara ndiwo wakaitsakadza. Woda kuendepi? Gara ipapo chero maziso ako akumanya akuita sekunge akuona twasikana twakwe twadini tichiri kumanya itoto tumayellow bone itoto. Ibvako iyo. Gara kuna iyo ndiwo wakaitsakadza garapo. Saka pari kunzi pavarume farai nechinhu ichi, idai vakadzi venyu. Mude kusvikira so avhaira singamboiti kuti ndodiwa. Kwanzi nomuparidzi ndorizini yako yekurarama panyika. Tarisa mukati menguva yatararama kudai so. Kana paine chinhu chiri kurwadza panguva ino chaunongonzwa chichitaurwa pese, chiri kutaurwa pese, kusadiwa kwamadzimai. Varume vachidouble crosser vachichita yakatozopuwa zita kwanzi umujolo. Ndo yanetsa panguva ino. Ida mukadzi wako mani. Waziva kurwadzikwa kwaanoita mukadzi uya achiona zvima message zvaunonyora zvamunodavirana nezvimwe zvimamai zvisina hunhu muchidavirana, iye achingoti akanongawo foni oona mazimessage unonzwa kurwadziwa kuti saka wosiya inini ko ava wazoonei chii chaipa pandiri. Ida mukadzi wako. Kumwe kuda varume kumwe kwacho zvimwe zvacho hazvidhuri. Ingotsvakawo chinhu so chaunongomuvigirawo mukadzi so. Kana iro riya Christ arumi riri wani badziro riya sweet wani ro kungobuya naro kungomuti the thought counts. Kungoti wamurangarira avo wakagumisira rini kumuvigira chimwe chinhu kudhara hapana chaunomuvigira badzi maproblems. Wakagumisira rini kumboitawo kuti afare hapana kudhara chaiko. Asi ukatarisa mazuva ako akare waiva nerudo iwe kani. Waiti kana wakamutaimira so wakamira pakona nyaya dza mairova nyaya 2 hours muchiseka iye achingochera wachikomba pasi muchirova nyaya 2 hours. Ende kupesana kwacho baitonetsa yange yengoramba ngori baba ndakuda kuenda ndakuda kuenda 1 hour ichipera vanhu vachibaba because company yake yaikunakidza. Chii chaipa iko zvino? Murume uri serious kupinda mpa una nyaya dzakawanda. Kungomorosana azwira semsiyamo ndazwira. Azwira seidlanga mandla ndazwira. Hauna kana dzimwe nyaya, hapachina nyaya. Next question inenge iri saka sadza rangu riripo. Wotoya posats hapana wagarawo ungorishwe. Hauna kana chimwe chauri kutaura. Kana wakanyarara mukati membe. Nevana vakusvika pakukuhya havagoni kutamba newe. Ongogera wati zi saka chashanduka chii? Ndoda kutenda mani Solomon ari kuuya nenyaya yakanaka akati mazuva aya uchademba nerimwe ravazuva mukadzi uya aendawo. Ndimi meme akuda kunyepera kufenda amubatei wakuda kudondera mukati megomba uchisikiza kufenda. Fenda nguva ino nokumuda. Angoda kuzoda kunyepera kana azofa. Emazipichi wakutanga kuruka mazipichi okunyepa parufu. Mukadzi yeye wamunovonawe. Ndarwadziwa mai mwana. Ndarwadziwa zisingamboiti. Iko zvino vakati hauna chauno ukutuzu. Hauna. You are not friendly. Hapana zviripo.
ida mukadzi wako. Ena mukazoverenga 1 Peter chapter 3 kwainopera chapter 3 verse 7 kwokupedzisira kwayo inobva yataura pachena kuti iko iye uyu waunoregera kudawo, iyeyu kana ukamutsamwisa unodzivisa minamato yako kuti inzike kudenga. Onga usingapazivi apa ndati nditaure newe, make sure kuti agara akafara minamato yako inganzika. Zvino kana baba wamusha minamato yako yatadza kunzika nekuti watadza kuchengeta munhu wauinaye, saka waitei? Mude saka zvimwe zvinhu zvako zvisiri kufamba ndava mumba hausi kurakidza rudo mukadzi wako akutsamwira ugara ukaburaya nesilent treatment. Asi kana ukaungana nemabhururu ako so unoseka kudai so simairi chidambura kusvika kunzeve kudai, nyaya dzicho uchiita kushandura nyaya so uchichinja nyaya, asi ukauya mumba shwe hapana chotaugwa. Wake up iwe murume mani, fadza mukadzi wako, ndo reason yeexistence yako, ende hauna kutsvagirwa wakatsvaga wega. Mude mukadzi wako mani, zvakavhaira nokuda nokudiwa. Adei rimwe vhesi rozipa apa rinogona kuva rokupedzisira chimbotaurirana hedu tichitaura kudai. Vhesi ndera 10. Zvese zvinowana ruoko rwako kuti ruzviite, uzviite nesimba rako rose, nokuti hakuna kana basa, hakuna kana zano, kana zivo, kana uchenjeri pashiori paunoenda. Vari kutaura zvakanaka kuti iko dzidzisai vanhu kushanda, dzidzisai vanhu kushanda. It is godly kushanda. Ukaverenga zvakanaka Genesis chapter 2 verse 3 inotaura kuti iye Jehovha wakazorora musure mekunge aita basa. So it is godly, zviri mukati meumwari kuita basa. Chobodzi basa kuti kudini? Amati tasikora chikoropa, tasikora chidini. Aiwa, Jehovah pavakaita pabasa ravo ravakaita, from nothing he created something. Ndozoreva kushanda kuti pane zvawinazvo izvozvo something should come out. Pane zvinofana kubatika kana wapedza kushanda. 1 Timothy chapter 5:8 inobva yataura kuti iwe muremeterera, inobva yati iko ukatadza kuchengeta zvikuru sei veimba yako warasha kutenda, wakaipa kudarika muEdheni. If you fail to provide as a man, if you fail to provide, Bible shoko raMwari 1 Timothy chapter 5:8 yobva kuti iwe wakaipa kudarika muEdheni, warasha kutenda. Saka pane chitsipa chinzi warasha kutenda, vari kungotaura kuti saMwari zvaakakupa iwo title, baba vedu vari kudenga, iwo ndiwo baba vari pano panyika vari mukati momusha, zvaakakupa title zveMwari. Ari kutaurawo pachena kuti iko inini zvandakashanda pana Genesis chapter 2 verse 3 ndikavapo nezvinobatika ndikazorora, iwoso murume shandavo. Ndo combination yekutenda kwatinoziva mukati maJehovha. Mwari ari kutaura kuti ngatishande. Ukazaverenga zvakanaka 1 Thessalonians chapter 3 verse 6 kusvika pana 10 inobva yataura kuti iko zvatanga tiri pakati penyu, even we had the right yekuti tiri vaapostora tofanira kuti tingopiwe zvokudya takagara. We toiled all night so that we do not burden anyone. Ndo pari kunzi iko munhu ngaashande so that you do not become a burden to anyone. Vari panapa vana bamunini vakanditarisa vari kuteerera nyaya ndiri kutaurai. Muri busy, muri kungotenderera pamukoma, ndava ndepamukoma. But what value chii chauri kunzawo pamba? Basa kuvhunza madirection echikafu badzi. Sadza rangu riripi? Sadza rangu riripi? Waunzei chinoita kuti udye. Ukasaverenga verse 10 pana 1 Thessalonians chapter 3 papa inotaura kuti uyo usina kubata basa naye ngarege kudya. Don't become a burden pamba pavanhu. Muri kundinzwa zvakanaka vana tete imini. Chengetekai. Itawo kabasa so kana kuita kuti result uonewo mahero echikafu pamba. Zvigumwe ndezvekuchinja channel badzi, chimwe hapana chinozikamwa. Pari kunzi nomuparidzi panapa, mazuva ako mashoma asara, make sure you work hard, shanda. Vafana vezvikoro iwo ndo unoita basa rekutomutswa nana mai as if vana mai ndo vari kuda kunyora exam. Wake up and read, work hard, shanda. Deuteronomy chapter 28 verse 12 inotaura kuti Jehovha ucharopafadza mabasa mavoko edu, isu hatizokwereta asi chavakweretesa vanhu.
Psalms chapter 90 verse 17 inoti haiwa Jehovha deno mungatiropafadzira mabasa amaoko edu, ropafadzai mabasa amaoko edu. Pakupedzisira Solomon unopedza nenyaya yekushanda. Kunyange mutemo weSabata chaiko unotaura kuti 6 days thou shalt labor, then 6 days kana wadzishanda ungazorora. Vamwe vachachirishaiwa denga nekuti vakakoniwa kuchengeta mutemo weSabata wekuti 6 days thou shalt labor, wavanoziva badzi ndewekuti zorora, but we6 days havana basa nawo. Saka muparidzi pakupedzisira kwazvo zvose abudisa these nuggets. Wake up, ida mukadzi wako, idya, gezavo chena, pedzisira kwazvo zvose shanda. Ndapa zvose zvatataura mashure zvinosapotwa mushure mekunge munhu ashanda. Munamato wangu panguva dzino kuti deno zvishoma izvozvizvi zvawanzwa, enda unoimprova upenyu hwako mani, enda unoimprova. Tai serious panguva yechikafu. Pakupfeka pfekaiwo zviri serious. Pakuda mukadzi wako mude, nemhuri yako yose ide. Pakupedzisira mhuri yose ngaishande. Dzidzisa vana vako kwaunoswera, vagozotoka na wati dhi vaonawo pekutangira. Dai Mwari wekudenga vangakuitira zvakanaka, vakuropafadzi. Ndichanamata panguva ino. Baba vedu muriko kumusha kumusoro kudenga, toda kutendai Jehovha nenguva idzi dzamunotaura nesu mukati meshoko. Pane zvatanzwa Jehovha, deno mungatibatsira kushanduka ipapo semhuri Mwari. Mufaro udzoredzerei mukati medzimhuri, mirai mukati medzimhuri. Tonamata sei kuti deno mungatiprotecta mukati nguva yatararama yakaipisa zvikadai. Mwari musabva mukati medzimhuri dzedu. Misha mizhinji Mwari ivakei nokuda kwaMuparidzi chapter 9. Mazvita Mwari nekuti munotinzwa patinonamata muzita raJesu. Amen. Is my name written there? Tenzi andinangise fumate pasipo ninochema kupinda udanga kumsoro utambare umambo wenyuwe kudenga mundi utemponesi kutinda kanyorwa inoda kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa inoda kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa. Ikamala milipali, wikamala milipali, wikamala mi. Oh, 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 wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala milipali, wikamala mi. Oh.
Yeupenyu erenda kanyorwa Ninoda kuzima kutinda kanyorwa Mutsamba Yeupenyu erenda kanyorwa Tenzindi tungamire mukati mezviedzo mananda